Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Kuwanikwa kwemarangwanda chunhu chinovhundutsa chose, kunyanya kana ari munhu akafa. Musi unoyu tanga tiri kwaMutoko, marangwanda emukomana wechidiki anga ashayikwa kwemazuva anosvika 14. Chakashamisa ruzhinji rwevanhu. Asi musi uno nhasi tiri kwaChief Chivero kwawanikwa marangwanda emunhu akafa. Zvino tafamba isusu seSly Media TV kuti tinoona nyaya iyi, tikurukure nezvayo, tinzwe kuti vedunhu iri vanoritora sei uyezve vanofungei nezvinhu zviri kuitika panzvimbo iyi. Regai tiende tinoona kwazvakaitikira nechekumusoro uku, muone kuti zvakafamba sei, nzvimbo yacho yakamira sei, iwo marangwanda acho akamira sei, uyezve tikurukure nevemunharaunda vatiudze zvavanofunga nezviri kuitika pamarangwanda aya. Tiri panzvimbo pakawanikwa mapfupa emushakabvu. Takazoti tikurukure naVanoah Jonera vemuChikanga Village, Chief Chivero, kuti vatiudze kuti ivo semunhu mukuru wemumusha chii chavanofunga nechiitiko ichi chakaitika panapa. Regai titaure navo. Mukoma, mungatitsanangurira munonzi vateereri kuti munonzani uyezve chiitiko ichi kwamuri chinorevei? Ndinonzi Noah Jonera, ndinogara muno maChikanga. Asi chiitiko ichi chakada kutishamisei nekuti hatina nhoroondo yekuziva kuti zvinhu zvakafamba sei kuzoti tiwane mabhonzo arapa. Akangoonekwa sezvo manje takungoungana madzimambo nevamwe vari pamusoro, asi hatizive kuti zvinhu izvi zvakafamba sei kuti mapfupa avepo ipapa. Asi imimi semunhu mukuru ndimi munoziva nharaunda inoyi, mabhonzo aya angave munhu akamira sei? Motipawo nhoroondo dzekuti imimi sekufunga kwenyu zvakaitika izvi chingava chiri chii? Apa pangazikanwa kuti chinhu zvakafamba sei, nekuti munhu mukadzi ndiye anovigwa nekahari, wechirume haavigwe nehari. Zvinotoratidza kuti munhu kadzi. Asi tichitarisa mabhonzo aya zvakare, tiri kuona sekunge munhu akagonya uye akarara nedivi. Zvingava zvakaitika here munguva yehondo? Zvingava zvakaitika kuti munhu akapondwa? Zvingava chii chamunofungirawo henyu semunhu mukuru? Panguva yehondo ndinotaura chokwadi, nekuti ndanga ndiri mulogistic committee. Hapana zvandisingazive zvese zvaiitika muhondo. Ndaitotungamira ndiri mulogistic committee ndiri secretary. Hapana zvakaitika zvekuti pangave nemunhu akapondwa akarasirwa kuno. Ndofunga ndezvekudhara izvi zvakaitika, ndofunga pamwe tichiri vadiki. Kana kuti tisati tazvarwa futi. Asi imimi sevanhu mukuru wemunharaunda, mungava mune mashoko amunenge muchida kutaura nezvinhu zvakaita seizvi, uyezve mutiudzewo matanho amatora semhuri yemumusha kuti mabhonzo aya achengetedzwe zvakanaka. Zvakaitika ndezvekuti pane mukomana akanga achida kuongorora nhingi mipanga kuti asose gadheni. Ndopaakaona dehenya manje, achibva angoregedza kuzotema ipo kuno. Ndobva azonopa ripoti yekuti ndaona dehenya remunhu. Ndosaka kwabva kwaiswa shoko kwamambo achiuya kuzoona. Tikazviona tiri pamwe chete. Saka zvinototishamisei nekuti hatizikanwa kuti zvakaitika rini
hatisi kuzviziva. Nekuti iko zvino tikatarisa level ine munhu zvakuita fanike munhu ari pamusoro-soro, chii chingadai chakaitika kuti zvinge zvadai mazivire enyu sekukura kwenyu? Tisingazive vacho vaichera apa, vamwe havazobuda nechokwadi chavo kuti ndivo vakaona vakazoisa pamusoro, nekuti gomba remunhu haringaende pamusoro. Ndokuzvinzwa tinyatsozviziva kuti kana munhu achichererwa anochererwa wodzika, ndizvozvo zvino apa ari pamusoro pechuru. ndizvozvo Mumwe mabhonzo mukuti aona ari pamusoro-soro. Alright, senharaunda yenyu inoyi yamuri marongei ramangwana muri kufunga kuti zvingafamba sei, zviite sei, mafambisa matanho? Ndanzwa kuti mataurana nachief, asi chii chakuzotora nzvimbo kubva ipapo? Kubva ipapo zvakanzi tina muchemberi vanonzi muchemberi vane mhasvi, ndovakanzi vachaongorora kuti zvimwe zvakafamba sei, kana kutotaura pamwe ndo vachatiudza kuti munhu ndiwo kwakati. Vanogona kutotsanangurira kana vagona kuzvipiwa. Okay. Alright, tiyodzoka kumashure. Muchikura imimi nzvimbo ino yatiri inoyi yaiva nzvimbo yei uyezve yaizikanwa nei muchikura kusvika pamwa izvezvi? Nzvimbo ineyi inonyanya kuyera kazhinji kacho. Pane zimvumira riri pasera panotoone open inonopinda mudziva umo. Isi takatomboda kupapinda, takapinda muninga imomo tichida kufamba kuti tione kuti chii zvakamira sei. Tazikanwa nevabereki tikarorohwa. Inzvimbo inotoyera. Dziva riri paseri apa harigezwe, hariwachirwe. Kana ukaraura, ini ndakatombobata hove ipapo ndichikandira, hove idzo dzikavava ndikatadza kudzichika. Ndikati mukadzi ndiye akatanga kubika, ndikati wawanza sauti, ndandikuzobika ini. Ndovandazobika inini ndobva zvavava wese, handina kuzopa enda futi. Hove dzandakandabata imwe nguva nemuramba yandakandateya zvakaorera ipapo. Pabuda njusu ndibva ndatiza. Muri kureva kuti makatoona njusu iri? Ndakaiona, asi yakandifuratira. Okay. Saka zvichireva here kuti inini hangu semanzwisiro andogona kuita, inogona kunge iri nzvimbo yaivigwa vanhu vakurukuru vakaenda kare kare, kana kuti ine uyera hune hwakadzama hwokuti ivava vatiri kuona vane mapfupa ari apa vanogona kunge vari vamwe vevakaradzikwa panzvimbo dzino idzi? Vanhu vaitogara mumakomo apo panotone nhingiriri nerusvingo ruripo apo. Uko kune rusvingo futi vanhu vaigara, ndomaigara vanhu vakazobviswa nevarozvi vachiiswa mumaraini. Makore apa aya makutaura? Kudhara, pamwe zvakaitika kudhara izvi. Pane rusvingo zvinoreva kuti vanhu vaitogara ipapo. Saka zvichida mapfupa atiri kuona aya ndenguva iyoyo yakagara vanhu vachigara mumakomo vasingagari mumamizi. Ndiri kuzvinzwa. Ndiri kuona mune nhoroondo yenzvimbo inoyi yakakura. Varozvi ava mungatipa nhoroondo kuti vakazobva sei munzvimbo ino yatiri? Varozvi kaviya maziro enyu? Varozvi vakati havadi kugara muno pakati. Ushe hwavo huenda kwakaperera nyika ino. Ndozvavakaronga. Zikanzi hatiise umambo hwevarozvi havafaniri vari muno pakati, ngavaende kunze. Mataura zvinonyautsa bvudzi kuti pane ninga iko zvino semagariro amuri kuita vana vedu zvaiko zvino zvimwe zvacho havachazvizivi. Muri kuita chikugadzirisa nzvimbo ino kuti irambe ine uyera ihwo hwakagara huripo panzvimbo inoyi? Tinototaurira kana vanotsvaga huni kuti nechepanapa musatambire ipapo, nekuti muninga imomo munotogara rovambira. Zvechokwadi? Munogara rovambira.
ini ndakatombosangana nayo sure. paserapo. Saka vachiri kuchengetedza nzvimbo inoi sezvayanga iri makare kare. Haitomboda kana kunzi munhu angauye kuzogara munomu kana kutema munomu kwete. Ndosaka muchiona makapfirira kudai. Ndizvozvo. Munotyisa kuti munhu auye achitema munomu. Ndizvozvo. Aiwa, tichidzokera panyaya iyi, imimi muchivhara muchitaurira vatariri vedu nevateereri chamungangoda kutaura kwavari nezvemapfupa aya ndezvipi? Chatingangotaura chidimu chandingataure kumapfupa aya ndokusaka takaendesa kwamambo kuti vatibatsirewo kuti zvoitwa sei. Saka vakati kuchaendwa kwambuya nemhasvi pamwe vanangagone kutsanangurirawo kuti munhu uyu ndiwo kwakati, ndiwe rudzi rwakati. Mbuya nemhasvi ava ndiani munomu mudunhu muno? Munomu vane chinhano chavainacho kumatibvu ndii isvikiro rematibvu. Imhepo huru. Imhepo huru yematibvu. Aiwa, ndinotenda mukoma wangu nenguva yamatipa nayo muchitsanangurawo chimiro chakaitika panapa nezvamuri kuona izvi. Ndinovimbawo pane zvinodzidzwa nevanhu kubva pazviri, uyezve kuitirawo kuti vanosangana nezvakadai vanowanawo chekuti vazozivawo kuti vanozvibata sei nyaya dzakaita seidzi. Aiwa, tinotenda nenguva yenyu. Tinotenda murume akatitaurira, akatisuya, akatiratidza. Haiwa, takatenda nekuti munhu asingagoni kungoviga zvinhu zvakaomarara kudai. Ndizvozvo. Asi pachivanhu imi mazwiro enyu ndangodzoka futi tisati tavhara, zvinorevei kuti munhu asangane nemapfupa emunhu akafa, ingava nguva yakapera kudhara, asi kungosangana nawo achibuda pachena? Chii chinenge chida kuratidzika? Kanganisei pamwe uyu akutoti ndakakanganiswa pandanga ndakagara wobva abuda pachena. Zvinogona kuitika saizvozvo. Munhu anga akavanzika zvine zvinaa pachena nekuti mvura kunaya kwainenge ichiita zvinhu zvinenge zvakubuda pachena zvinenge zvikoromoka. Singazivi vakachera, pamwe havana kuona, pamwe vakaona bva vavanza vatyawo. Zvinogona kuitika. Aiwa, ndinotenda. Ndangoti ndidzokere kumashure ezvishoma because pachivanhu vanhu vanoziva zvakasiyana-siyana nekuonekwa kwaitwa mutumbi wemunhu, mabhonzo emunhu akafa. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa. Tinotenda. Ini ndinoshanda ndiri pasi paMambo Chivero, ndiri sekretari wavo munyori muhofisi yaMambo. Saka chiitiko chakati chauyawo kuhofisi yedu iri tsamba yakanyorwa nevemusha uno. Zvino zvavakanyora tsamba yaitaura kuti yaikumbira kuna Mambo kuti vazoonerwa chiitiko chiri mumusha mavo. Saka ndinoda kutendawo Mambo havana kunonoka nguva iyi, vakabva vangoti namachinde handei tinoona chiitiko chiri kutaurwa chemapfupa. Ndo patakamhanyira kunoku, ndobva tatungamirwa nevemusha muno. Vanova ndo vakazotitungamira kusvika pano, ndokusvika vachitotiratidza chiitiko chamuri kuona ichi. Chinoratidza kuti takatanga kuona musoro, ndokuzoona mapfupa amuri kuona akabudikira imbabvu, ndokuzoona mapfupa ayo anoratidza kuti makumbo. So vazhinji vanhu vaikahadzika kuti ko chii chakaita kuti mapfupa aungane nzvimbo 1. Zvinova zviri kuramba zvichiri kunyunyutisa vanhu vazhinji kuti munhu haana kuvigwa zvakanaka. Saka zvakadaro hofisi yaMambo haina kugara, yakabva yaoneka nevemunomu tikati muno Machivero tine kwatinozoenda. Tine ushe huviri Machivero, ushe hwekutonga nyika neushe hunoongorora zvemhepo zvepasi. Ndokwatakamhanyira kune vanonzi vamatibvu, ndokunoona vakuru vematibvu ndana mwenda mberi vedu ivava, asi tinongosiyana pakutonga matare. Mamatibvu ndokutitungamirira kuti vanoenda kunonzi kuna vane mhasvi vemhepo, isvikiro imhepo yenyika yenu yaChivero, ndokunobvunzwa zvinhu zvakadai. Ndovane mhasvi ivavo ndokubva tavawana, patakasvika pambava musi wokutanga takawana vasipo. Saka ndokubva tasiya task iyo, ndokunzi chiendai munotsvaga badza. Saka zvavakatitaurira vakati ivo vanhu vakamboshandira panapa vese
vanofanira kuzikanwa, vanofanira kuti vawanikwe kuti ndavanani vakachera churu chamuri kuona makomba ese nekuseri wese akatomboisa ruoko rwake akachera kana akacheresa, vakanzi vazivei kana varipo vapenyu, kana varipo vakafa vaine vana vapenyu varipo vatungamirire vana ava vauye navo. Vese vanhu ava vanodiwa kuna kusvikirwa ikoko mhepo ikoko, ndokwa vachanotanga vakashambidzwa mhepo iyayi. So kana vashambidzwa mhepo iyoyo vozouya pano pozoitwa kuti pazotungamirirwa naivava vamwe chete vematipu kuzoti munhu atange kuvigwa. Saka vakati ivo mapfupa achatozoti ivava vanhu vakachera pano ndo vachatanga futi kuchera mapfupa aya vaunganidza panoiswa pajira vozovigwa zvakanaka zviri pane mutemo apa, pana pfupa rinofanira kusara. Saka ndokubva vati dzokerai kumusha iwoyo une chiitiko ichocho, nekuti kana paikanywa zvidhina mumwe musi mumwe ari mumusha imomo akatengawo zvidhina kuna akakanya. Saka pamwe rimwe bhonzo rakaenda nechidhina kumba kupi kwouya akatenga uyawo. Saka ngavaite $, kana 50 cents paimba yega yega kusvika mari yakwana $20 iuye izoita kuti mhepo iyo ivatungamirire kuti chivanhu chepanapa chiitwe. Saka vakanga vabhuka kuti mangwana chipiri ndo pavachauya voita sei, voita chivanhu chinoda kuitwa panapa. Saka nhasi tinofanira kuwana maresults ekuti kumhepo yati kudii ndo ichatungamirira urongwa hwese hwekuvigwa kwemushakabvu. Changa chingotikadzisa ndechekuti hatina kuwana wemusha muno anoziva kana nenhoroondo kana anofungira kuti hama yavo yakambovigwa pano. Uye pakavigwa munhu depth yacho mukatarisa less than 30 cm munhu ari pamusoro. Saka pari kungoramba pachitinetsa nhasi kuti ko munhu aigovigwa pachena pakadai zvaifamba sei. Uye vanoziva vanoti hari inozoshandiswa panovigwa munhukadzi, ndo zvimwe zvatiri kunzwa. Saka kuno kuti tiri kungoti zvinonzi marangwanda achamuka, tiri kuvimba kuti ndo kumuka kwawo kwaita. Saka ndofunga panguva ineyi chipini chaitwa munyika yeMambo Chivero, chitori chipini chakaitika munyika ichocho zvinotoshamisa kuti mapfupa emunhu aonekwe. Kubva kuna Musikavanhu mapfupa emunhu akafukidzwa neganda, kana munhu abva panyika anofukidzwa nevhu. Zvino kana akuwanikwa ari pachena, zvinhu zvakadaro hazvina kureruka. Saka zvakadaro tinotenda mambo kuti ivo mambo vakatibatsira kuti zvose zviitwe. Saka toda kuti mambo varambe vachifamba nesu kusvika tasvika panoperera nyaya iyi. Nesuwo takatomira kuita zvo zvataita kusvika mapfupa aya achengetwa zvakanaka. Saka vane mhashu vakati vachatitsvakira kumhepo kuti munhu uyu ndewenyika ino here, munhu akafa sei, kana zvose zvichinge zvabuda tozoviga mune zvakanaka. Tinongoti dai mhepo yatitungamirira. Ndofunga ndo zvatinazvo kuno. Aiwa totende. Vandinavo ndi Manyandoro. Manyandoro murume wavo ndiye akaona mapfupa aya. Akazofambisa shoko kuti zvizikanwe. Manyandoro. Ndinoziva kuti murume kana achinge aona zvakadai anotanga atiudzawo mbabvu yake kuti izive. Imi zvakafamba sei zvamunozivawo zvamukaudzwa nemurume wenyu zvakamira sei? Ndonzi Manyandoro. Baba vakauya vachiratidza kufemera padenga. Ndipo ndakati ko chii? Zvazvo ndaona uko ndakati chii, vakatombosada kutondiudza. Ndipo vakazotaura kuti ndaona dehenya bhatikuratidza kuti musoro womunhu. Ndipo vakada kutondita ndichiona ino ndaramba ndati ndinotya. Ndipo vakazoudzwawo vamwe. Asi imimi muchiudzwa kunzi dehenya remunyu makanzwa sei? Nyangu yakatorova ndakabva ndatotya. Kana kutosvika panapa ndasingatobhori. Sure. Saka ivowo vachisvika vachitaura izvozvo, vanga vakamira sei? Vairatidza kurohwa nehana chete. Vachiti kunzwa dzungu. Okay. Saka ivo kuzosvika vasangana naro vanga vauya muno musango mugomo muno kuzoi? Vaida kutsvaga tumupangara tokusoseresa gadheni. Kusosa gadheni. Ndobva vangosangana nechikadzi. Kwamuri zvinorevei imimi semudzimai wechidiki? Zvakatondityisawo, handatombosoti zvinorevei. Sure. Okay. Saka vakazodii baba? Ndopa vakazoudzwawo vanhu vechikuru. Vanhu vechikuru vemu... Alright. Saka iko zvino
nyaya iyi yakufambirwana namambo nemachinda avo uye nevakuru vemumusha. Imimi makunzwa sei semhuri uyezve muri kunzwireiwo murume wenyu nezvaakaita izvi? Yakutongozvitya zvaitoita kunge zvemanga manga pekutanga petizoita kuti unototi zvinhu zviri siriya. Imimi makunzwa sei iko zvino zvakufambirwa kuti zvigadziriswe? Ndangoti dai zvangovigwa munhu wacho. Anditi hope dzaiwe hadzo. Dai tomborota zvinotyisa. Aiwa hado, tinotenda mama nenguva yamatipa. Indodzi Joseph Rindia. Ndingati chiitiko chakaitika ichichi zvinhu zvakati katyamadza zvakanyanyisisa. Asi pachivanhu chedu ndinoona chiri chinhu chakakosha chekuti iye mufi ane marangwanda aya ndofunga zvinhu zvaakada kuti zvibude pachena, avigwe patsva. Saka kuvigwa patsva zvichireva kuti iye anogona kunge asina kufa zvakanaka here? Nemafusiriro akaitwa zvinoreva kuti munhu haana kufa zvakanaka. Ko mucherechedzo wehari kwamuri unorevei? Ini kufunga kwangu ininika hari iyi kunogona kunge mafungiro angu inini anogona kunge ari munhu akapondwa ofusirwa vanhu vobva vatsipika bhozi hari yakatovharwa yakakwidibirwa. Okay. Asi zvinhu izvi sekuona kwenyu mimi zvinogona kunge zvakaitika makore api? Ndezvaiko zvino here kana kuti zvazvemakore? Zvinhu zvakudhara izvo. Makore. Ndizvo. Otherwise 50 years ago kana 60 years ago. Andiri. Alright, sevanhu vemumusha chiitiko ichi imimi ndimi vagari vemunomu. Muri kuchitora sei sevanhu vemumusha? Zvinhu zvinotityisei. Ndofunga muri kuona pakakanywa zvidhina panapa nzvimbo patiri. Pamwe vakaita basa panapa vanogona kunge vakazviona vakatya, asiwo tinozvikudzawo kuti marangwanda avo avazvibudira pachena ega. Nyaya ichizoendawo kwamambo, mambo vatitungamirira kusvika patiri nhasi. Saka zvizhinji zvese ndofunga tikutungamirirwa namambo Chivero. Pakanaka. Semugari wemunomu, nzvimbo ino imimiwo pachenyu munoitorawo sei yatiri inoi? Takangokurawo tiri zvikomana maiyera mugomo munomu maityisa. Mukatodza zvimwe zviitiko zvaimboitika imi muchikura zvinogona kunge zvinoratidza kuti maiyera? Zvinhu zvekuti unenge uchingonzwa nevakuru kuti ndazosangana nechakati, ndazosangana nechakati, asi pachizvangu zvangu inini handina chandakambosangana nacho. Okay. Kungonzwawo nevanhu vakuru. Aiwa. Tinotenda mukomane nepfungwa yenyu nezvamatitaurire. Aiwa, tinotenda. Pari zvino vatariri veSly Media TV ndagara namambo Chivero Mwendamberi. Ndiwo muridzi wedunhu rino ratiri. Mwendamberi. Takutsikaiwo isu seSly Media TV. Aiwa, regai. Mambo, tini kuno kunharaunda yenyu kune chiitiko chinoshamisa. Imimi samambo, imi munozviona sei, munozvitora sei chiitiko chakaita seichichi? Aiwa, inini samambo chiitiko chakaita seichichi chakatove chishamiso kwatiri takakura tiri muno masi, nekuti chiitiko chakafanana necho tainzwa zvichinzi munhu kana achidavigwa zvisina kunaka akuda kutsvagawo hama dzinonyatsomufushirawo anogona kubuda pachena owanikwa nemunhu anenge amuonawo iye. Munhu atomuwana iye ndiye atosawira wake munhu kana kuvigwa kwake anofanira kunge achiremekedzwa achitungamidzwa zvese sekuti munhu akadai hatina ruzivo nekuti munhu mutupo wake ndiani, munhu wai. Aiwa, kasi kutozongoona mapfupo chete patatodedzwa nevanhu vemuno mumusha umu pavakazviona. Ndo zvacho zvandinoziva pane apo yacho neupenyu hwemuno maChivero. Hamusati mamboitika chiitiko chakadai. Since pakatongwa nemadzishe akawanda vanhu hazvina kumbopfira zvaita, asi sekutiwo munhu kana ada kubuda pachena anobuda pachena kuratidza kuti zvinhu zvaikuitwa munomu zvinhu zvakachenawo. Saka regerai ndidzorerwewo kune vamwe vangu. Senyika yanga yagara makore isina mambo,
ndo pakutanga kubudo mhepo dzakadai dzekuti vanhu vawanikwe vakafanana naivava totozvitenda kuvadzimu wedu wokutoti aiwa zvinhu zvakanaka kuti munhu asapararire musango abuda pachena uyu nokukasika aiwa munhu anotokurudzirwa kuti avigwe mune zvakanaka. Iri shoko richisvika kwamuri Mambo, makaritora sei? Ini shoko iri parakasvika kwandiri vachindiudza kuti kune mapfupa ataona uko, aiwa ndakati handei tinosvikapo tione tisati tapudzira nyaya iyi kune tovanoita zvepasi. Isusu kumasachivero tine dzimba mbiri, kune imba yemanyahunzvi ndo inotonga, kuva yematibvu ndo inoita zvepasi zvekuona kuti zvinhu zvamhepo dzakafanana nedzodzi dzinogadzirwa sei. Saka ndobva ndatumawo machindangu edare kuti endai nevanhu vekuno kwachidimuro kumuende kwachingwere kuna ana nemhaso achona. Ndobva vasvika kuyo vakaswa naana nemhaso vachinzi havapo, vachatozouya kuma6. Ndobva ndamukira futi nezuro kuseni kuvatuma futi iko. Ndobva vanosvika kuyo kundokuswanzwa zvichinzi izvo vane mhaso vakatorwa nezuro manheru havapo pano pamusha. Saka imimi mochienda monotaura nevanhu vemumusha mogadzirira mari inoita $20 vanotibadza kuri kusumudza mudzimu kuti uyozokurukura navo. Saka mangwana ndiri vari parwendo futi ndiri kuvatuma kuenda ikoko kuti vanokurukura navo vane mhaso vacho novoudzwa mafambisiro achazoitwa mutumbi wemushakabvu. Ko vemutemo makambova involva here vakatiwo kudini? Vemutemo mapurisa ndakaaudza vekunotoni kuti ndakataura navainspekta vachikupo vakati izvo aiwa mwenda mberi. Imimi munhu akadaro yaita pfiro iyoyo ane mabhonzo amawana akaita hokuvigwa zvamati pane chaari chiripo, aiwa munhu wekureva kuti pamwe akanga akavigwa zvino nekufukunurwa kwemvura kwairi kuita pamwe mvura yakamufurisa. Mapurisa atipindire ipapo zvinoitwa ndezvemadzishe. Ndikati kana muchiti ndezvemadzishe imimi handiti panodo kuti muuye muzoona mamiriro echitiko chakadai. Asi mhinduro yavo vakandipindura kuti aiwa kwete isu kuno kuti tombotaurawo nevakuru vedu vakati izvo isu hatikwanise kuuyako kuti tizomira tiri ipapo tsvakaima mumadzishe enyiko. Ini zviri kutonishamisa kuti ivo mapurisa anogotadza kuzouya sei kuona chiitiko chakakura kudai isu. Ivo varivo vanhu vemutemo vanoonawo nezvemabhonzo kana kudi ini kuti ndivige munhu iye ndakatenda toti handikazomuviga sei munhu akadai papurisa muchiramba kuti muuye kungosikoona chete mosiya zvivotisiyira zvavo tosada tirongedza munhu wedu pasi semunhu aonekwa mudunhu mangu. Zvino ipapo ndiri chikumbiro chekutotiwo kuhurumende uko pamapurisa edu epanotoni vamuvaudzo vavoitese vafambiwo kana mangwana chaivo chaivo vachikwanisa kuuya ngavauye vazondibatsirawo pachiitiko chakadai. Saka urongwa hwavepo Mambo mwenda mberi hwakamira sei izvozvo? Urongwa huripo zvino ndichatotuma futi machinda angu mangwana nevekuno kwaidimuro kuti vaende futi kwaane mhaso ikoko vonosangana navo vokurukura navo nevamwe varume varikoko vematibvu. Kana vakurukura vawirirana vochiuya navo kunoku vanhu ane mhaso ivavo nematibvu vochibata basa ravo iri vorongedza munhu. Ndava ndo vanoita zvepasi hazviitwe nemanyahudzi zvinoitwa nematibvu. Ndizvozvo. Handizivi saMambo munogona kunge mune dzidziso yamunoda kutaurawo kune vamwe madzishe yenyu amunogara nawo nevamwewo vanhu nje nekuchengetedzawo tsika dzechivanhu. Sekuona kuti mazuva ano munokuona zvakuitika izvi vamwe vakudzirasa. Imimi ndoda kuti mupe rayiro yenyu kubvira kuzvinhu zvakaita seizvi, zvinhu zvese zvine chekuita nechivanhu muchitaura vachinzwa. Aiwa ini kune vamwe vangu madzishe semadzimambo ari muno ndiye ndichikumbirawo kuti pakange paitika chiitiko chakaita sechiitiko chawanika muno mudunhu mangu Machivere, vanhu ngatifambidzane nevanhu vanoita zvechivanhu votitungamirira pakuti tingafambise sei zvinhu izvi kuti zvifambe negwara dzvene kwete gwara rekuzoti tozopedzisira taakuswedorwisana tichinzi aiwa wazozviita sei makazvifambisa sei. Zvekutoti ivo mangwana achona ivo ndatembere ndakadeedzawo vamwe madzimambo vanga vachiti vanogona kusvika kuno mangwana. Saka chokwadi chokuti vachasvikawo vaizondipowo mavigirwo anoitwawo zvinhu zvinenge zvakadai so sekuti
first time yangu yezviplus mufield yeushe kutotanga kutozviono ende tichiri vatsva vazvona kuzviita. Aiwa, tinotenda mambo. Imimi sekuziva kwenyu nzvimbo yatiri ino uremu hwayo ukoshwa hwayo imimi ndimika muridzi wenzvimbo wakamira sei? Aiwa, nzvimbo yene yakugara ichinzi inoyeranda pane chikomo chongo tiri pachuri patatiripo paipa chiri parukova apa chaiti mbudzi dzinogona kukwira pamusoro pacho kanza mbudzi dzakwira pamusoro pachona kuti dzichiburuka manje hadzichakwanisa kuburuka dzaitozokwirirwa kunoburuswa ipapo ende pane dziva dzisingapwe mvura zvemakore ese ipapa dziva rachona iro rinonzi rinoyera. Okay. Imo muno mudunhu renyu mambo chivanhu munochikoshesa zvakadii kuitira vanouya nevamwe vasingazivi? Aiwa, chivanhu chemuno Machivero tinochikoshesa kana paine zvinenge zvaitika zvine maererano nekunangana nevanoita zvemudzimu tonangana navo vanoitawo zvemudzimu, kana zviri zvemvura zviye tinonangana navo vanoitawo zvemvura ivavo. Zvakadaro vekutongo ndevekutongo, asi chivanhu chedu ndo makoshesero atinochiita. Hatina mumwe mutsauko watinopfuridza kuti imba yakati inongapinde pane zvechivanhu. Imba yechivanhu ndeyechivanhu, yeushe ndeyeushe. Aiwa, tinotenda mambo nemashoko enyu uyezve matijekesera kuti makuzvifambisa sei kubvira kupamaona mapfupa aya nekuenda mberi. Vandanchitaura navo ndimwenda mberi mambo Chivivero vatijekeserawo zvinoenderana nedonho ravo uyezve vabva vataurawo advice yavo kuvanhu vamwe madzishe uye matunhu akatikomberedza muno muZimbabwe. Ndiyo nyaya yatanga tinayo vadiwa vatariri veSly Media TV. Inyaya inotyisa, inyaya inovhundutsa, asi iri kubatwa neunyanzvi muchivanhu chedu uyezve ichibatwa nemasvikiro epasi ndava. Nyaya dzakadai hadzisi nyaya dzinonge dzakareruka kuita. Tinokukurudzirai mazuva ese kuti murambe muchiti followa isusu weSly Media TV. Anokonekai ndiSimba Rashe Zvidza Mukanya, ndichitenderawo Daniel Kachere akabata kamera yedu. Tinosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.